Amuri yeZimbabwe muri rudadiso, munodadisa, munogara muchidadisa, mucharamba muchidadisa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi uno katauya nenhau yekuripwa kakwengozi tiri kuno kwaChilumanzu yatakakuudza iya kuti mhepo iri kubata pamwana. Regai tione kuti nhasi uno inobata here uyezve ndezvipi zvichange zvichitora nzvimbo. Maukomari vanasekuru Chipembere, vana Nyama ndi vazukuru, vana Mahira, kuti hawa hapana wanda ndasirira nevatapi venhau. Basa ratakamirira rasvika. Zvipfuwo izvi ndizvo zvakataurwa tese tine maziso titarise. Ndokuti mufi akataura oga kuti indoda ng'ombe 5 dzinobereka nembudzi mumasure inoperekedza. Saka tochiona kuti ndizvo here zvipfuwo zvachona izvi. Ngatitarise tese tine maziso kuti pane nzombe here tigutsikane kuti asi ini maonero angu hangu ndaona zvakakodzera kuti ndizvo. Ndiye mufi akataura. Mamusipo tinoronga zvinhu musipo pana munoda kuzoita matare anditi ndozvionetsa manje hapasi pamatare pano. Zvipfuwo ngataura kuti ndo zvakataurwa nemufi kana taura kuti ndo zvakataurwa nemufi kana itaura kuti zvakataurwa nemufi handiti vanhu vanga vasipo ndovanoda kunisa panapa pakaitika zvinhu pano handiti kana ichiita zvinhu kavegai tiite zvinhu tisaive pano. Havasi kunetsa vanenge vachifudza mubvunzo pane nyaya pese vanowana kuvhunzwa mubvunzo. Saka yamukakurudza kuisa hasha, hamusi kugadzirisa nyaya. Ndiri kuudzai mukanzwa munhu achikubvunzai ada kuziva kuti zviri kufamba sei handiti. Saka regai avhunze momupindura mubvunzo kuti zvakamira so matopedza. Mukati kunetsa menge muita mistake. Batanai semhuri handiti. Zvipfuwo ndo zvakataurwa nemufi. Ndiri ndazvitaura kuti ndoda ng'ombe 5 ndakazvitaura ndoda ng'ombe 5 mufi akazvibvumira. Panonzi panga paine mhepo yakabuda nozvinzwa ava vakataura kuti ndoda mombe 5 ndokuchivhunza mufi kuti izvi mhepo iya zvikanzi ndinowirirana nazvo chete ndozvamunofanira kutaura. Right, ndakuzva zvandoita waona kuti handikupika here nyaya yacho unotanga kumaira mberi kana iti panapa ndipangu pano imi zvenyu kumba kwenyu moita zvenyu hamutidanuki. Kana zvozonetsa ndokutorina mukoma vakura ndipe mukana wangu handiri zveboboto pandiri pano ndipe mukana wangu ndini muridzi wepano ndiwangu kuda kutaura panapa here ndautonga mukoma wangu kano ndipe mukoma wangu pano saka ndipe mukana wacho mukoma wangu pano ndipe mukana pano kandiri pano ita ndikokuripisa wedu wendikudoa ini mukana wangu pano kurumedzai ita ndinokuripisa mukana pamutaro ndakuripisai
Kana ndiri pano ndipe mukana wangu. Anditi. Mukana tokupaya ndisuti atikubhiya anditi. Asi atiri pano tiri semhuri. Mhuri. Ndipe mukana wangu kutaura pano. Ndiri kutungamira pano. Kwa isuti atitoda kutungamira. Muruda kutungamira. Kutorashika kwa muri. Saka imashezera tokuona mtikasara mchita kamwe. Aiwasi. Imika la mwana zakunetsaika. Matishedzerei right. Shedze kwana isitakaronga tese. Atakuronga tese ere. Niya kuma. Karma karonga musha. Atakaronga tese. Garepa siku. Chafona. Anoenda ngainde. Indo mombe dzamukuma ndozigamushira. Apacho kuona pano. Ndosaka ndiripo. Mukudiwa msechira ngachadza kusvika mvunjira uya moti yava mazvo yakavhara inyandichafambiri ndozimasabhuku masabhuku acho haarispektomabatsi saka anongouya ichipeiya unandichafambi nemapesi usiya ndozakaona kuti havana kana respect kusanganisira baba baba havaspendi Aiwa, vanenge vagara vakazvironga. Mane. Kana vagara vakazvironga. Iwo ndonya kuronga zvese pano tichitaurana tese pano. Vanenge vagara vakazvironga. Ende hapana chotadzika kufamba pano. Mambo. Así es, alta, así es. Vamos, pichón. Apa kutaurana paungoitirana. Kutaurana paungoitirana. Inimi pamhuri yenyu munenge muchiturirana mashoko so muchitaurana so muchiudzana izvo so pamaakuda kupinda mumba hamungotivi vanhu ngatipinde mumba pana nasekuru ari pano vana sekuru taakupinda mumba vana mbuya vana tete topinda mumba tonoita chivanhu moita chivanhu chenyu chaicho chofanira kuitira kuti mhepo iyoyo hatidi kuiona futi ichinzi iri kunetsa ikoko kana kuti iri kunetsa pano saka toda kuti muigadzirise nhasi mhepo iyoyo Munhu wese ari pano apa ihamba ipano. Ndosaka ndaita wedze kuti veukama tese ngatipindai mumba. vana sekuru vachigwere mavaudze Veukama. Regai tibetserane. Pamai hoita kuti tipinde pakutaura. Ndipataura mupfugama apa. Musina wamaudza mhuri yenyu kana kuti musati mapinda mumba. Tambei tiri kuongorora mashoko kubva kumashure kubva pakutanga kutaura kwamaita. Pane pamwe pamunotaura. Pane pamwe pamunopawo mumwe wenyu kuti apa ita vapa. Muchiita muri pamwe kukara mangwana zvikange zvazoipa munopupurirana. Chimiro chiripo pamunyaya muri kuita pano inongova yenyu muri 1. Vamwe vose havana uri kutaura ipapo. Ikahoipa mangwana vanogona kukurambirai vose ava nokuti vanga vakangonyarara muchiti wosataura ndondotoita ndizvo zvizvi kudeclare hakusi kuvaka. saka right yairipo wamama vana sekuru ndivava vana maya ichaizvo zviri pamutemo vana sekuru taakuda kupinda mumba
Mana tete kakubuda kupinda mumba vana mai vese vasingaoni kupinda mumba zvonoitwa zvakanaka modzoka. Saka ndati ini tese ukama mwana sekuru ndio ukama ndio wenya kubereka handizi utawa zvakanaka ndio kubereka na sekuru pamusoro vanhu vari panapa tose mhuri yose tokumbira kuti tiise zheve dzedu kune zviri kuitika isu tisingaiti nyaya nekuti kana ikazovhunzika mangwana ndo panobva kudomatoma bhizinesi ratavinga pano mariwa chiregai anoita aite isu tisingatauri. Ndosaka ndati tese ukama kusanganisa kuti vana sekuru vachibwera ndio nyakubereka pamusoro baba ndingatese kuti kushandira amuna wa here muzukuru anga gona kuti ataura na sekuru anga imimi tikuremekedzei makagara pasi basa reti vane muzukuru zvinotora zvekutaura basa mwana iwa basa iri hariti nemuzukuru iri chishona chedu chepano handiti chishona ndichepano pamatekenya pano ndindototungamira zvinhu izvi muzukuru angachiwe mutogo pane zvizvo. Saka ndachikumbira vana sekuru vachibwere natese voukama tichipinda mumba nemimhasi tipinde mumba ana mai ndakuchitungamira. Muna pamunomugadzirisa nhasi takutokakana manje navo saka chinobuda chii kana vachitokakavadza taurai musingangodiwa here kuti ivo vanga vakabuda vangevo vapinda mumba vachiturigwa zvinhu vanga vakabuda seku akabudirwa wacho ndo zvatiri kuda kuti auye mumba ngachipinda patinoita chivanhu chedu pavanenge varimo ehe Pai. Seja. chivanhu chatiri kuita mucheno hatina kufara kuita chekutanga mukoma munomu
kwakuitwa chivanhu andivina kana tichiita chivanhu ngatibatane mukanzwa umwe abvunza anopindurwa zvaanenge adi abvunza saka imi ndimi muchatungamirira ndimi munoziva kutaura nehombe dzenyu hatizi kuti pane umwe wemhuri yenyu varipo varume ava ndiana mukoma wenyama saka imimi muri pamusoro wamambo maoko mali singashiwe mukoma wangu zvipfuwo zviya zvatakataurirana zviya zvamakataura tikabvumirana zviya zvasvika nembudzi yamakareva iyi yasvika zvipfuwo makati munoda mombe dzinobereka dziri 5 ndo dziripo dzasvika mbudzi mukati haifaniri kupedza mazuva 3 isina kupfuura saka ndiyo yatava kupfuudza nhasi mbudzi woita usayo hwevanhu muchitungamirira mukoma basa rifambe zvakanaka zvipfuwo ndichazvisa mudanga zochengeta nemwana changu chikamu ndingu ndapedza zvandangitaura hangu mene kuti taida kuti titaure navo tinzwe kuti ndizvo here zvatiri kuita sokutaura kwavo isitanga tiripo vakati ndichakuongerai kana zvipfuwo zvauya saka sekuru ngavataura mukoma kana mauya mukoma ka chipedza ibasa renyu ramakati ndopedza ndoga pedza ibasa renyu mukoma ndine munina wenyu muchipedza basa renyu sekutaura kwamakaita taurai pazere vanhu muchipedza basa renyu mukoma ndokumbira mukoma chipedza basa renyu pesa basa renyu mukoma pesa basa renyu mukoma taurai mukoma mupese basa renyu ndipano munina zvipfuwo zvauya izvo zvamakareva kuti moda mombe 5 dzinobereka nembudzi yacho yauya hono mukati mbudzi iyo yaifanira kupedza mazuva 3 isina kuurawo saka toda kuti toipfuudza mbudzi yacho goita usavi hwevanhu taurai mukoma
Chimbotanga naye mawadzana. Chimbotanga mawadzana. Anna twanya eri konko. Sigarai pasi garai mumba vanhu. Garai. Tanga mawadzana. Nita naomba. Alright. Ngari batiri roko. Batiri roko. All of it. Hello. Asa tupande vijiti kama manje. Zaitwa mambo. Chuya ya muchire mu ifamba torongera rozi tinogona kurasika Ngomba. Tichirongera izvo muchifambi. Iri muno mhuri yese tichirongera izvi zvinhu zveshe. Tifambise basa. Mhuri yese iri muno. Mambonzwa zvandataura. Ndatitanga mawadzana. Kana mawadzana musi. Kuma mushora tiri muno takaungana. Tatowirira tiri mhuri mushe tatowirira. Mureko matekenya mukaita kunge muri kutamba muchazondidaidza futi. Pamusoro mureko matekenya. Pamusoro vese vanoremekedzwa. Ndofunga tiri muno mukati munomuka. Hatisati takwana ende hatisi kuwirirana pano. Kana ndiri kuposha ndofunga mungandibatsirawo vakuru vangu. Taona vamwe vasumuka vainda kuratidza kuti tatopokana. Handitika. Saka sekutaugwa kwaitwa neshoko kunzitanga yemawadzana. Ndopari kutangira nyaya. Handisika. Ngatitangai tawadzana. Ngatigare pasi tichangane murese kwani. Mureko matekenya baba chirasho. Mashoko ava kuna wika. Shukwa. Regayo cheme. Mai, nawe Richard. Richard ndiri mutogwa kwa urereni. Richard ndiri mutogwa kwa urereni. Ndiri mutogwa ere Richard. Buda utaure zvauri kuda Richard. Handisi mutogwa manini. Ndiri mwana mai kwena handinyenyeredzwi manini. Handinyenyeredzi. Chibuda utaure. Ngataure. Ndiri mutogwa ereni. Ndiri mutogwa ereni. Vana baba ngavauye mani zvinhu zvibude izvi. Zvinhu vana baba ngavauye zvinhu zvipere izvi mani. Munosarudzira neiko kudaro nhai vanhu wei. Munosarudzira neiko vanhu vakadaro nhai vedu wei. Zvinhu zvingapera here tichidai. Zvinhu zvingapera here. Zvinhu zvingapera here. Maikani mukuru mukuru gara anga igari pfundeka.
vundekane. Mai. Ndinogwadziwa mai. Ndiri mukadzi zvangu asi ndinorwadziwa. Ndinorwadziwa nezviri kuitwa mai. Kwete mani. Mai we. Itai vana baba ngove zvinhu zvipere izvi please. Zvinhu zvamuri kuita muri kutamba namadhaka pano vedu we. Vedu tiri kutamba namadhaka pano isi. Tiri kutamba namadhaka pano mai. Sekarang kat bos pada pakat. Betul kalau mau sepatu ni mas. Kiramu asal. Ai, Michael. Ya siapa namanya? Dari Cipera. Dari Cipera. Dari Cipera dari sini. Kita pernah berjumpa. Mufari kutaura. Dani ya kuno. Kuno. I'm sorry. Don't go so much. Gonna get up and go so much. I'm sorry. Zvikazobira pamunhu asiri uyo wacho na inotanga nyaya frame saka kuti uyo asiyane nazvo because ane nazvo uya nenyaya yake ndiyodi yobuda paari zikabuda pane nyaya yeframe Maini yini yatibata mai wetu twase ndenda kuti akafuti ngazi ndo akafuti vanhu vasiri venu yatibata mai mai bata kure yimba Amuri yeZimbabwe pari nhasi tombogumira pano nekuti nhau yedu yakarebesa, asi tichakupai zvichatora nzvimbo pamberi apo, nekuti pari zvino tagumira kapagakawa. Mhepo yataura kuti haisi kukwanisa kusvika kana vanhu vasina kubatana. Vachabatana here mhuri? Ndo chirongwa chatichakupai muchikamu chinotevera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.
iwe makiwe mkaranga. Ah!